Peta sei. Ndinotenda mai Chisamba. Rangu kushoko kunyika dzemangwana dzinoda kupinda muwanano. Ndechekuti zvataurwa pano idi hunhu uyezve hunhu idungamunhu. Asi ngatinzwisisei kuti vechidiki kuti taamunyika dzedande mutande. Hanzi nhoroondo izore kwatiri kuenda. Vamwe vacho vari kurambwa mai Chisamba anenge agona kuzvivereka pozobuda nhoroondo yezvakaitika munhu achikura. Ndo nhoroondo inobvongomora zvinhu zvese zviri kuita sei zviri kuitika. Saka kunewo nenhoroondo yakafumuka, enda unobhara unodzima nekuti musha wako uriko. Asi tikaona nhoroondo iya tinosira ipapo. Pano paitwa mhiko, vadiwa tariri, hanzi social media ikanganwe. Musazobva mazviyanika, nekuti pane rimwe zuva razvichakosha. Muchazenge mambuya, muchazenge mamai, imimi makamboita zvisirizvo. Ndo zviri kutaurwa apa kuti ngatisiyei zvimwe ngatibvudzwei, kwete kuti chawadya kwawaenda kwauri vamwe wakazobirwa ka vachitaura vachipikicha mapikicha ari kure kure. Topedza sei varume Chinrai? Ziva chauri kusarudza. Ukasarudza, kune vanosarudza amai kuti ndoda kuroora amai nekuti ndakafirwa. Kuna anosarudza hanzvadzi. Uchawana hanzvadzi mumba uwane mukadzi. Ende usazochema chibva waziva kuti haugoni kuchinja munhu. Iwewe ndiwe unochinja kufanana nemunhu iyeye kuti zviendeke. Saka kana wasarudza, sarudza chaunozokwanisa kugara nacho. Mashoko makukutu.